chero ukapa nhunzi 7 years haimbofa yagona kugadzira uchi. Chirevo ichi chiri powerful zvakadii uye chinoshanda muma-real life situations api? Number 1, iwewe kana uine madreams ekuti mwana wako azova doctor kana kuti lawyer, kana mwana wako asinawo madreams iwawo, chero ukamupusha zvakadii, kakawanda kacho haubudiriri. It's either uchakonvinza mwana wako kuti ade zvinhu zvauri kushuvira kuti azova, kana kuti nhakechi 2 uchatsvaga zvinhu zvaanofarira wopusha madreams anoenderana nezviri kudiwa nemwana wako, nekuti haugoni kusima madreams ako iwewe mumwana wako, nekuti mwana wako atorino madreams ake. Saka kawanda kacho uchaona kuti unogona kupedza effort, asi effort iyoyo haizobudi, nekuti pakupedzisira mwana wako achangoita zvaanoda, zvaanonzwa ropa rake kuda iye ndo zvaachazoita, nekuti ndo zvinozotibarira mamwe madoctors ekuti unoshaya kuti doctor uyu basa iri akaita rekumanikidzwa here kana kuti. Anyway, ngatiendei panumber 2. Muma-relationships kana kuti murudo, haugoni kuchinja partner yako kuti ive romantic, iye angagara asiri romantic. Haugoni kuchinja partner yako kuti ive social, kana kuti munhu anofarira zvekutaura nevanhu, iye angagara ari munhu akazvinyararira asingangodi zvekuinteracta nevanhu. Haugoni kuchinja partner yako kuti ifanane na favorite actor waunofarira, angavawo mamovies kana kuti wei, zvaari ndo zvaatori. Saka it's either uchamugamuchira sezvaari modanana makadaro, kana kuti uchamusiya wotsvaga partner ine character yaunoda iwewe. Otherwise unogona kuwesta maezi uchida kuedza kuchinja munhu, asi munhu haachinji, anongoramba angori zvaari. Number 3, mubusiness. Chero ukainvesta mari yakawanda sei paproduct isingafarirwe nevanhu, kapesera uchazongonyura. The fact yekuti unoda product iyoyo hazvirevi kuti market ichagamuchira product iyoyo sekuda kwaunoita iwo. Saka unogona kupomba mari yakawanda pama-advert, uchiinvesta mari yakawanda mubusiness iroro, asi chinenge chichingodiwa kuchinja product. Saka pane zvinhu 2 zvaunofanira kuita. Either 1, uchachinja market kana kuti vanhu vauri kuadvertisera, nekuti vanhu vauri kuisira pressure havasi kuda product iyoyo, kana kuti cheche 2, uchachinja product yekumaketa. Otherwise pane mamwe mabusiness ekuti unopomba mari yakawanda asi hazvibudi, nyaya yekuti chinhu chauri kuisira effort yakawanda hachisi kugamuchirwa nemarket. Toenda panumber 4. Pane rudzi rwevanhu vekuti chero ukada kuvachinja, uchiuya neidea inochinja upenyu hwavo sei, havazvigamuchiri. Vangava vanhu vari in a certain village kana kuti in a certain group vanogara kwavanogara. Kune vanhu vane pfungwa dzavo dzakanyura mune zvechitendero kana kuti mutsika dzavakakura nadzo, zvokuti iwo paunoya nepoindi yakanaka inogona kuchinja upenyu hwavo, zvinhu zvavakakura zviri mavari zvinovhara kana kuti zvinodzimaidza pfungwa dzavo kuti dzisaona kunaka kwechinhu chauri kuda kuvadzidzisa, kuti dzisaona kuti chinhu ichocho chinochinja sei upenyu hwavo kana kuti chinobatsira sei vana vavo. Saka pane vanhu vekuti unofanira kutosiyana navo, wosiya nguva kuti izovachinja zvishoma nezvishoma, nokuti no matter effort yaunoisa uchida kuvabatsira, uchida kuchinja pfungwa dzavo, zvakatovatangira zvekaucha, zvakatovakanganisa, ende unogona kuwesta effort yako mahara. Number 5, takuenda pauri iwewe. Handitika, unogona kunge uine chinhu chauri kuda kuita, chakafanana nekuva a graphic designer, munhu vanhu vanoita zvecoding, kana kuti a certain sport yaunoda iwewe, zvakafanana nekuva a professional chess player. Handitika, pane talent yaunogona kuda asi zvisiri mauri. Saka unogona kupedza makore akawanda uchistadha chinhu ichocho, asi chinhu ichocho hachisi mauri, ende kakawanda kacho hazvibudi. Kuti uve a professional chess player, pfungwa dzako dzinofanira kunge dzichimhanya at a certain speed. Kuti uve a professional graphic designer, unofanira kunge uri munhu anogona kucreata madesign naturally, handiti uri kuona. Saka unogona kuda a certain profession, asi isikaenderana nezvinhu zviri mauri. Unogona kuita 7 years uchiedza kudzidza chinhu ichocho, kana kuti talent iroro kungava kutamba chaiko chaiko, asi zvobva zvaramba kubuda. Saka the best way,
Tsvaga zvinhu zvaunoti ukada kuita hauisi effort yakawanda pachiri. Pane chinhu chekuti iwe ukada kuchiita iwo naturally unongochigona naturally. Saka chinhu ichocho ndo chaunofanira kuinvesta time yako machiri kusvika wakuchita at a professional level, kwete kuda zvinhu zvisinga align netalent yako. Panumber 6 nenumber 7 mochondiudzawo kuti chinofanira kupinda panumber 6 nenumber 7 ndechipi. Ini ndambokuudzaiwo 5 my examples. Ngatimbotaurei mucomment section timboonesana nekudzidzisana.